Tinokugamuchirai nemufaro. Ndini coach princess, ndina Dr. Wilbert Mutoko pano. Tine nyaya tinoda kutaura pamusoro pezvinoitika muupenyu. Vanhu vanotaurirana vasati varoorana, asi kazhinji zvavanotaurirana vamwe vanotokurudzirwa kunzi unofanira kunyepa, usabudise zvese zvinenge zvakashata muupenyu hwako, kana kuti usataure zvese nezveupenyu hwako kune munhu ari kukuda. Kana kuti vamwe vanotokurudzirawo kuti taura chokwadi chese. Kana munhu asingakudi anokuregedza, wotsvaga mumwe anokugamuchira sezvauri. Ndo nyaya yatiri kuda kutaura pano. Ameno Dr. kuti munoti kudii nenyaya iyi? Ndinotenda zvikuru coach. Saka inyaya yakaoma, inyaya yakakosha. Nyaya iyi inoenda kuvanhu ndudzi mbiri dzevanhu. Kune vechidiki vasati vawana, vasati vawanikwa. Tine zvatoda kukukurudzirai. Kozoti vamwe vatove mudambudziko, vakaroora kana kuti vakaroorwa, asi vasina kunge vakataura chokwadi chezvakaitika mukati meupenyu hwavo. Kune vechidiki vasati varoora kana kuti vasati varoorwa, toda kukukurudzirai kuti kana zvichigoneka utaure chokwadi chese pamusoro peupenyu hwako. Usati wasangana nemukomana kana kuti wasangana nemusikana wobva wati handina kana mumwe wandakambodanana naye, handina kana munhu akambondibata-bata, handina kana munhu akambondichoda, handina kana chandoziwa, handina kana mwana. Asi iwo uchiziva kuti kune zvimwe zvinhu zvakamboitika kumashure uko. Nekuti pachishona chedu tinoti rine manyanga hariputirwe, rine manyanga hariputirwe. Usawandise zvinhu zvakaitika muupenyu hwako, ngazvibude pachena. Kana munhu achikuda ngaakude achitoziva zvese zvakaitika. Asiwo manje kune vamwe vari mudzimba vatove nedambudziko, une zvawakanga uchiziva zvausina kutaura, asi zvaakuzobuda pachena manje. Zvabuda pachena, poitwa sei? Imba yoparara here? Poitwa sei coach princess? Nyaya yakaoma yekuti kana zvaakuzobuda imatove mumba mese kudhara. Kune vamwe vanenge vakubatsiridza vari kumashure, vanenge vachinzwa nyaya yenyu. Asi ini ndinokuti kana zvichinge zvaitika zvakadaro, wazozvinzwa waamumba, uri murume kana kuti uri mudzimai, pamwe matove nevana vaviri vatatu mese, mochitarisa akakuona kuti moparadza mhuri here nekuda kwezvakaitika kudhara zvausina kunge wakaziva, kana kuti wochitopa mwoyo wako kuti ukwanise kuregerera kune mumwe wako zvaakaita zvaakavanza panguva yaaifanira kunge akakutaurira. Ndinoona kuti kuregerera ndokune kwakutoshanda panguva iyoyo, nekuti pasina kuregerera unofanira kuzvibvunza kuti ndaakusiya here murume kana kuti ndaakusiya here mudzimai, nekuda kwekuti pane zvabuda zvekumashure zvaanga asina kunditaurira. Vana wamakaita mesava vachaita sei? Votambudzika muupenyu hwese nekuda kwaizvozvo. Ini ndinoona kuti kuregerera ndo mhinduro inopa rugare muimba iyoyo yakadaro. Wochitoregerera because zvese zvauchada kuita, kana ukada kunyadzisa munhu akakunyepera iyeyu murume wako kana kuti mudzimai wako, newe futi watonyadziswa. Nekuti vanhu vanenge vakuti iye akambotadza sei kuzviziva asati aroora, naiyewo akapusa. Vazhinji ndo zvavanotaura, akapusa. Nokuti akaroora sei murume, akaroorwa sei nemurume ane zvakati nezvakati, akatadza kunoita find out here, akatadza kuzvitsvagurudza. Saka iwewe newo futi unenge watove nemhosho yawakupomerwa nevanhu, uye newe wega watarisa situation yako, mamiriro anenge aita upenyu hwako, unenge wakutoona wega kuti kudzokera shure hakuchaiti, zvakatoitika zvakaitika. Saka chavepo kwakuchibatana nemumwe wangu tichitarisana nesituation nezvamatambudziko ose atichange tiinawo nekuda kwezvakaitika kumashure, tosimudzira pamwe chete kuti toyabatsirana sei tibude mahari. Aiwa, tinotenda zvikuru coach. Nyaya yamuri kutaura inyaya inogozha, inyaya yakaoma, asi kune zvakawanda zvatinosangana nazvo muupenyu zvinorwadza. Ndoziva kuti kutarisa kumashure chokwadi kune wamwekawo kuti unonzwa kuti anga unozongonzwa zvabuda kunzi aiwa munhu wako wakaroora uyu waifunga kuti iye anga ari musikana, izvo wanganga usingazive anga akatomboroorwa kumwe akaita makore 6, 8, 10, 12 achigara ikoko kubva ashaya mbereko. Paakasangana newe haana kuzokuudza manje kuti ndakashaya mbereko kuya kuya.
kwakubva matanga kugara henyu mese, asi munodanana, munotowirirana, zvimwe zvese zviri kuita zvakanaka. Paunozongonzwa kuti chokwadi 6 years 8 years achigara nemumwe murume, zvabva zvakusvika pamwoyo, zvabva zvakurwadza. Ini kurudziro yangu ndeyekuti haikona kumhanya kuda kutora mabhegi ako kutiza, haikona kumhanya kuda kuudza vanhu. Gara pasi utaure naMwari. Werenga soko rako kuti soko raMwari rinoti kudini. Usamhanye sezvekutaura naCoach Princess. Ukamhanya kuda kuudza vanhu kana kuudza hama dzako, watova panews. Vanhu vanofarira negative news, vanofarira chaizvo kuziva kuti zvii zviri kunetsa mudzimba dzevanhu. Iwe kana uchida mumwe wako chete, usaparadzirwe imba yako nezvakaitika kumashure. Varikowo futi madzimai. Unoti wagara nemurume, wozoona pane mwana ari kuunzwa. Baba vakati ini handisina mwana, handisina mukadzi. Wakuzoona kuti munhu atori nemwana kana vana, womusiya here? Aiwa, musasiyane. Kana zvichigoneka, tauriranai, gadzirisanai. Nekuti tiri kuti isusu kune zvikoro zviri apa, 2 schools of thought. Kune chikoro chinoti kana kuti vanhu vanoudzana kuti kana uine zvawakaita kumashure usataure, unorasiswa. Handiti vamwe wobva vati aiwa kana uine zvawakaita taura chokwadi. Saka mumwe wako uyu iwe unomuda, ndosaka mugeremesa. Handiti akapindawo chikoro icho chaakaudzwa kunzi usataure nyaya dzako. Handiri kuzviona. Saka unoda kuti umuregerere, umunzwisise zvakatoitika panguva yekusaziva. Iye zvino muri mese mochitoshinga, womuregerera, mopfuurira mberi neupenyu. I think chinogona kunetsa ndechemunhu anoti dzabuda nyaya dziya kuti akanga aine mukadzi kana kuti anga aine murume kana kuti ende vanhu vaya vachiri kupfuurira. Aiwa, iyo inenge yakutoda rimwe vhidhiyo. Asi kana vakaregedza zvavo, havasiri pamwe chete, aiwa, usaputse musha wako nezvinhu zvakadaro. Asi kunewe chidiki tinoti kana zvichibvira, ibvai mangoita chokwadi kuti musati maenda kure, musati maroorana, mobva mangogara maita sei, mataurirana chokwadi kuti shamwari, ndakambodanana nemumwe musikana, ndikachinjana naye mafoto, asi ndakazosiyana naye, kana ndakambodanana nemumwe mukomana, sore hako shamwari, takazenge tavata tese nemunhu uya, asi chokwadi chainjiti kuti ndinokuda. Wataura chokwadi chako. Kana munhu achikuda, mangwana kana dzakuda uzosimuka dzimwe nyaya, unenge wakachengeteka, hazvizonyanye kunetsa stereki. Chokwadi ichocho. Saka hama dzangu ndio nyaya iripo. Ameno Coach Princess kuti pane chimwe here chamunoda kuti muwedzere kuhama dzedu dzinenge dziri mudambudziko rakadai. Ini ndaida kuti ndikurudzire zvakare kuti chekutanga tati munhu unofanira kunamata. Handiti chechipiri soko raMwari rinomboti kudii mumasituation akadaro. Chechitatu ngakuendwe kucounseling. Kana kuri kunoona mufundisi wenyu, kana kuri kunoona ma-professional counselors. Zvakakosha izvozvo nekuti dzimwe nguva iwewe pachako semunhu kuti uwe nepfungwa nedecision wapinda mudambudziko rakadaro, zvinonetsa kuti uzvigadzirise wega. Zvinoda kuti muende muenzaniswe. Nekuti pamwe pacho uchaona kuti newewo nedzakowo futi. Uyu ane dzake dzabuda. Dzako iwe dzinogona kuzobuda, endai muenzaniswe, munzwisisane. Counseling inobatsira kana coaching inogona kukubatsirai. Ndio masoko andinawo. Tinotenda zvikuru. Tatenda zvikuru. Mwari akomborerei. Musubscribe kuYouTube channel yedu Dr. Wilbert Mutoko. Uye munokwanisa kutiwana paFacebook. Facebook page inonzi Motivation with Dr. Wilbert Mutoko. Tatenda zvikuru. Chokwadi mupewo ma-comments, mutiudza kuti munofungei nekuda kwamavideo aya. Mushare, mulike, uye mutiudza kuti ndezvipi zvatasiyirira. Mwari akuitirei zvakanaka.